ndikutosunga kai tambo yacho ndiri ndani yepi tofana kuidzosera tambo iyoyo munhu wenyu uya watakatengera gondo wakapfuura nhasi kundichinjira mapuraizini kuchinja kuisa zvose 50 cents zvose mawaya aya atakambotenga mirai kune imwe ichakasunga mirai torai tambo ukandisukutanidzwa sei ava rimava vaita zvokungoisa mawani Mira, yo cambiar el ritmo. Ya. Mubate kuno kundiye ipa. Kandiyo mule kuno. Mira nibate. Ndichinja. Kuma isa papi naiku. Apa kwanera. Apa. Anokwana. Neche mukati. Mukati. Anokwana pamadziva. Alright. Muri mukati. Alright. Anokwana. Aiwa, munonipedza kuona kudai. Kuno. Munombaradzika teveza atuya kuona. Anokwana. Mazenga mabudisa mangani vachitenda. Aya ndabudisai. 2. Aya 2. Alright. 2. Akudai aite. Wakasvika mukamira anodonha. Kwatano. Yeah, cement. Sorry, cement. Nakara. Nama cement Gogo toti ni. Cement besa kwa koma nazo. Makasinurwa. Ikiti.
Sara mchivumura rikendi mbinai. Norumba mnosimudza ere ndicho. Mnosimudza? Mnosimudza ere norumba. Matwins. Anzani William nanzana zia. Wanda na uta. Wednesday, Walter. When was serious in my twins? Guys, but my identical twins. I think that was the one and the mark up. I don't come swords. I said, I saw some who started to one day on William. Was Gogo? I'm going to William. What is it? One and a Walter. One son of Walter. My identical twins. You are punishing everyone. Yay pan, Mr. Yay pan, my twins. Eh? Wana makafana na guys Chasaku noze vanhu vacho. My identical twins. Vaya vanotema twins. Pamendi kuziye kuti asandaziva mazita. Uyu ndiye ane maki apa apa. Saka zviri easy kuona kuti uyu akasiyana. Walter ndeupi? Ndeuyu. Wanda ndeuyu. Otakapa mama meso. Oh, Ukanzi wakapa mama meso nokuti uyu. Ha nema. Uyu mazaka matete. Tisekireshi. Baba ne mazina akafanana. Vese. Ndakati shamwari yenyu ndiani dziso shamwari dzenyu here. Ndiani nani? Zvona zvakaitwa mazina ako. Unopunyunyukeiko? Where's Matwins. Matwins ndio mada vedu we. but Triplets. Ndio ndozorora. Women at work. Nasitai sama uyu. Yaona. Radze mukati. Nasidaisirwa saga nekatibhokisi. Kuti kuti zvangu zvanyanya kusviba. Saita kuda kutora mauyu manje. Ichi ndicho vachiche. Mota yacho ndingakasenga mai mwana. Mota imwaya. Asa anenge ari 5 kuti budisa. Saka vachichera mukati toda kushasa mata imwaya mangani. Chaiwo kuti vati mamwe tizoendesa uko. Pabasa redu apa. Tosiya vangani kuno. Paruvimi iwe churu chikawana 2. Sabata 1. 2. Ihozi. Ihozi. Kitchen. Pakitchen futi panozoda dzimwe 2. Saka 1 2. Saka yavana ava yekujira urenge yapera. Handisi kuziva. Saka yejira adzirwadzi. Achirichena mati window over. Mati anakurisa here pakitchen. Anakurisa here. Akakurisa zoda matri. Akakurisa zvakare ndakuita chakumachengetera mai uyu. Right. Handiti? Ndori mosiya space ye3 pen. Papanaka. Sikadzosereiwa here. Wanda pamabhedhi. Saka iro ridzoserai mukati. Urodzoserwa mu. Right. Kangonaka. Vatokavhadhira uyu. Saka ma-window frame guys 2 saka isi loss kwatiri in advance tatoone ma-window frame ekwamaisimba kuno asiri kuziva kuti takazodecida kudii chibva kuno kupinda kwamaisimba